Ngedza zvandikutaura inonzi Lucia Musvosvera. Inonzi Lucia Musvosvera. Ndauya mudare raMambo Ngezi. Ndauya mudare raMambo Ngezi. Ndakamhan'arira Abrahamu. Ndakamhan'arira Weldon Matombo. Weldon Matongo. Matombo. Matombo. Ndakamhan'arira Weldon Matombo. Ndakamhan'arira Weldon Matombo. Pamusoro pekugara kwedu. Pamusoro pekugara kwedu. Ndataura chokwadi changu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndimi gondinzwa. Ndimi gondinzwa. Vagarise umo manhiku umo mashingi. Ini ndinonzi Wilson Wilson Matongo. Inonzi Weldon Matongo. Weldon ndinonzi inonzi Weldon Matongo. Ndauya mudare raMambo Ngezi. Ndauya mudare raMambo Ngezi. Ndichidaira zvandiri kumhan'arirwa naLucia. Ndichidaira zvandiri kumhan'arirwa naLucia. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Teererai. Ndikataura makuhwa ndei? Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndimi igondinzwa. Ndimi igondinzwa. Torai gwaro. Amai Lucia ndiye munhu wamakamhan'arira here uyu? Amen. Kwirai dare zvamakavamhan'arira. Pamusoro idare. Ndonzi Lucia Musvosveri. Baba Weldon Matombo ndobaba vakwangu. Ndakagara navo 2 years dzasvika 2 years kana point. Chigara tese. Pavakauya kwandiri ndaishandisa tuckshop ndichitengesa mutuckshop ndichirenda ndichishandisa four rooms pajina pandaigara. Baba ava vakati vanondida ndikati pandiri ndiri mwana mupostori ndimwana wechitsidzo saka zvandinoita ndezvekuti munobvisa pfuma mumba kwedu tochengetana mondichengetawo kana mandichengeta muchabhadhara rent pamuchandogara muchatenga chikafu muchatipa mari yekuhodha kuwedzera mutuckshop zvinhu zviri mutuckshop tochengetana asi ndakavabvunza mubvunzo kuti hamuna futi mudzimai here vakati ndine ari kwagutu ndikati muzotikwanisa here tiri vaviri vakati vanotikwanisa zvakanaka mozikama futi kumasowe ndaenda navo futi masowe akazikama futi masowe nevabereki vekumasowe adare vakanzi unoroora mwana wedu vakati e ndino ndanoroora Saka magariro atakaita kusvika pari zvino munhu aingondinzvenga nzvenga achiita utsotsi. Ini ndanda kushandisa mari yangu yemutuckshop iyo yavo inechitogona maiguru enda kumasvingo kana tii vanonditiza vakangoora votiza enda kumasvingo kana ava mazuva ekuhora kana kunditsvagira mhosva ka mhosva kasina kana basa rese vondidzimira foni ini ndosati ndakutambura ndinokuita zvimbadzo ndotanga kushanda nezvimbadzo kusvika panhasi zvino handina chandinacho Mumwe musi vakatoenda kunotora munhu wechimbadzo ndikaona nemota maiguru vadzokera musha ah, mauya nemota zvikanzi ndiyo chimbadzo vakataridza kutakishopu vataridza mumba mangu vatadza zvinhu zvangu zvikatorwa madii vataridza payslip yekudilagile yekupickstone kuti ndinohora 5500 plus kuti muzotorwa mari imi kana kuratidza room yemaiguru yemugari ine bhesi ine bhesi chete nestove Shuwa nguva iyoyo vakatokundikana mai vakatoti aiwa musadaro munoda zvinhu zvevakoma zvitorwe vasina chana chavanacho. Munhu makati achirikadza achiita nherera mari kuti ashungurudzike makati mozvikonesa wani itai muzvimirire. Saka ndoshungurudza yavari iri pana baba ava. Vakasvika pakuti namata tiwane basa rine mari yakawanda ndakanamata kuenda kugomo tsanya kuita sei kuti baba tiite sei tiite upenyu hwakanaka. Vakabva vana basa ku BV vana basa kuBV Baba mwedzi wapera vachina kumasuri vakabva vanditiza ndaienda masowe kunamata iri Friday tikaoneka zvakanaka iri payday ndadzoka masowe ndadzoka baba masowe baba vakati ndatova kuBF vakati ndiri kuZM mine vachinja ndakuBF vachinja ndaku 20 ks from Kwekwe kati ko mari yerendi nemari yechikafu handi matambira mari chive mundipe mari ah, ah, ndakwe vatodzima foni izvo vaenda kusha kwavo kwaGutu vakaita twist kwakabloka foni yangu Tusina message munhu apinduri vazongoti kana vauya tobva vasvikira zvikanzi ana mani chakutsvagirai mari yechimbatso yekuti mbadhare nechikafu ndega ndichisungurudzika mazuva mwedzi wega wega taita zvekutonetsana kuti vandipiwo mari eh, so mwedzi wapera uno ndakatora chikafu pabhenga sadza nemukaka mukaka mujagi sadza mubheseni mwana wangu achidriva mutakatiraipapapo ndikagambisa chikafu vachitora mari mbenge tikaenda kugomonawata nemainina nina wangu Tanonamata kugomo kuya takadzoka baba ndadzoka kunonamata baba vaenda bv and akuchaka ndiye mangwana 8 o'clock tozogadzisa chi nhau yeurongwa hwerent nechikafu imwe mwedzi ndatokweta kweta hanzvadzi yangu kana muroora kuti wane mari yerent so ambuya munhu kana atadzirwa nemunhu paanodhisaidha kuenda kudare Anoti ndakuenda kudare kunoudza dare kuti munhu uyu ari kundidai, tamumhosva nemunhu, takutoita nyaya iyi yamunenge muri kuda kuti inge ichidii, mubatsirwe. Tikataura nhoroondo yekuti zvakazoita sei zvikadini, izvo zvinotinetsa. Tinotenda. Saka ndizvozvo kuti kugadzirana kwacho naka handiziti baba ava vada kuti ndiitewo sei nekuti vakabvuma kuti vanokwanisa kundichengeta. Saka machengetero akundiita akutondishungurudzawo nekuti ndakashungurudzika ndakabatikana. Chivabvunzai vanonzani? Vanonzi Oldani Matombo. Vabvunzei tichinzwa izvozvo. Baba Matombo kugadzana kwose kwatakaita kusvika pazuva ranhasi munoda kuti ndirarame seiwo munoda ndipoe mumba here tsvaga chikomba ndakuda ndiite sei nemi ndakakuudzai zvidzidzo kuti ndinoda mapostori ndoita baba hwana vamwe vana vangu vakura handiti vana baba vakawanda mumba ndiri mupostori. Pamusoro idare. Mai ava shuwa. Mubvunzo maunzwa. Eh, ndaunzwa. Wamirwa namambo kuti mupindure. Kwete kurondedza. Mubvunzo maunzwa. Chipindura izvo. Zvataurwa namai hazvipindure mambo anzwa. Zveshuwa mai ava. Tatiri muurongwa muurongwa hwekutotorana. Asi kuti vakaisa matanda munzira yacho yekuti titorane. Chirudzii? Vakatora foni yangu vakafonera mudzimai, vakatora nhamba dzemudzimai wangu vechibva vatanga kudii kumushaudha pafoni. Kutaura kuno mukadzi akatosiya musha, ndakatofonerwa vhiki yapera namukoma ndichitoti huya kuno kune nyaya dzako. Mukadzi akatoenda, mombe dziri kutochengetwa namukoma. So ndandisati ndatoone nguva yekuti ndiinde ikoko futi, ndiri kutodiwa futi kumusha. Eh, noti mukaita zvinhu zveujarijari ka muchivipisa vanhu kuti ndichazodai ndichazodai vanoningirika vanoningirika vanokanda matombo eh, sezvavaita izvo Gokora rinokandwa kuiswa kudai but hazvisiri izvo zvatinokurudzirwa so kana ndizvo zvakaitika here ambuya? Sorry dare baba vachitanga kugarisana neni. Vakomana siyai mai ava vataure mudare please, vasiyei vataure mudare. Vakandipa nhamba dzemudzimai wavo dzamaiguru vangu vakati ndamusenda mari kwachemu ndikuda basa kuti love you handina mukana kuti ndiite sei ndosenda mari chino nosendera mari chi yekuti vaone chikafu kumusha ndikasenda mari ndopakandipa nhamba idzodzo vakatsanangura kuti ndaona munhu wekumaheroes afirwa nemuboyfriend mumba asina hama nhamba dzehama ndikati achinipa nhamba dzehama ndikati ndinadzo vakakwanisa kunudza chiri kune hama dzavo kuti imwe iri imwe iri kuchirundu imwe iri kuharare imwe iri kwamutare saka iwo rega ndipe namba dzani dzemudzimai wangu ndozvavakandipa vati namba dzamaipi unadzo idzi unofanira maiguru vako ndozvavakandiudza saka vana maiguru vakaenda kubv apo ndakafona maiguru maiguru tiri vaviri zvizivei saka mungatora pei torai muchisisira kupi kunowo rairi basa renyu here rekuti imi muudze mudzimai wevava kuti tiri vaviri pamusoro idati Baba ava ndakati baba. Rakanga riri basa renyu. Rarisiri rangu asi nekuda kwekurwadzisiwa ndakazoti baba ichitei kuti tione namaiguru mutizise kuti anhu maiguru anhu mai vakabva varamba vakati tichazotsvaga hama kuti tizozivisa ndiyo chatsvaga hama ndokuzosvika vaenda kubv vabva vabloka nhamba yangu zvachose. Mukati munofanira kuudza mai avo mega. Ndizvo here zvatingaita? Pamusoro idare ipo ndanga ndarwadziwa zvechokwadi kuti baba ava shuwa vobva vabloka nhamba dzangu uko ndokwagara chingwinisa mari. Saka zvino vakadzivhura vakadzibloka here nhamba dzacho? Pamusoro idare handina mbovafonera pakandibloka ndabva ndasiya kuvafonera. Saka nhasi ndakaya kuno kuti chii dare? Vakaroora here? Makabvisa tsvakirai kuno here kunhingi? Munozikanwa here mumusha mavo? Handisati. So tiri kutonga nyaya yakaita sei mudare? Sam, inyaya yakamira sei kana nyaya dzakadai so idzi mudare ramambo tichitonga nyaya dzakadai so? Inonyadzisa ndeyechizungu. So hatitonge nyaya dzakadai pachivanhu. Hapana mukadzi nemurume uripo. Zvamaifanirwa kuita ndezvekuti murume uyu makanga mamupa maconditions akanaka. Murume chaanenge achitsvaga amai anotsvaga kuda kukuzivai. Ndopaanenge achiti mukamuti bvisa hembe wobvisa wokanda pfeka hembe wotora futi wodii wopfeka ndikire jamba 10 times ndoda kuona achijamba. Achijamba ari kujambira kuti mubvise bhurugwa. Akakuzivai haasina basa nemi. Makanga mataurirana mhiko dzenyu zvakanaka naka, ini ndakamira ndakadai, handizoda zvakadai so ndikazodini ndikazodai. Chamaifanirwa kuita achakuteererai ndechekumuudza kuti zivikanwa mumusha mangu semurume wangu. Handiti mapaona? Imi muri kutarisa nyaya yekuti murume akanofira kumba kwegirlfriend. Ko imi hamugone kufa here? Mune boyfriend mumba. Hapana izvitarisa. Mutemo munhu kana maa mukadzi nemurume harisi basa renyu muri vaviri kunze kwechihure ndochinoitwa nevanhu two. Kana iri nyaya yekuti taa mukadzi nemurume vabereki venyu vanofanira kuziviswa kuti ndiye murume wandaanayo ndiye mudzimai wandaanayo tobvisa akatsvagirai kuno. Dai anga akabisa tsvakirai kuno Techiti tsika dzedu dzechivanhu dzakatevedzwa. Makanga muri mukadzi nemurume. Handiti mapoana? Nyangwe akanga abvisa tsvakirai kuno pasina chimwe chaakaita iye zvino tingada taakumuchaja kuti iwe wakanga uri mukadzi nemurume neamai ava nekuda kwokuti unotozivikanwa mumusha mavo semukwasha. Handiti mapoana? Kana yakamira yakadai so mumatare edu echivanhu Haina shumo nyaya yacho, inyaya yevaviri. Mukadzi nemurume vanogona kubvumirana zvavabvumirana votoroodzana vakutohurana mumusha imomo vari vega pasina umwe wavari kunopinza mukati kuratidza kuti imi mazvimiririra uyo murume azvimiririra. Handiti mapawa imi makunowedzera kuti njodzi mukati menhingi kuti Akatondifonera mukadzi wachona ega achitotaura kuti tiri vaviri takazodini. Hakuna chivanhu chakadaro, hakuna chivanhu chakadaro, hakuna. Saka ndiri kukubuditsai mudare redu rechivanhu, moenda futi back monopinda padrawing board nemurume wenyu kana kuti nechikomba chenyu ichi motangidza. Iye zvino ari kuchema nhau yemudzimai kumusha, iye aifunga kuti ari kunzvenga adzimai vaya vaya, handiti? Imi ndobva maona kuti ah, zviri nani ndidii, ndingochiputitsa musha uko wadii, mai hakuchisina kuno uku akakutizai. Saka iye semunhurume Kana aita akachenjera, paanoenda uko ainotsvaga kuti mukadzi anomudzora sei, achanoripiswa ikoko. Handiti mapawa? Saka mudare iyi ndaibuditsa mudare rechivanhu, monotaurirana pachenyu sekumbotaurirana kwamakambenge maita pakutanga. Next court. Next court. Ndati pamusoro dare ndatichemawo kuti ndibatsirewo ndiri muno. Sekuru vangu vakatombosvikawo kutaura navo vakati vadeedza vakati veiko kwavari vakaramba vachakara vachakara. Havasi sekuru vakanaka. Sekuru basa ravo nderekumonita kuti pari kuitwei apa. Anoshanda muno mupurisa wangu kwa anoziva zvechivanhu. Angadai aiti iwewe unosvika rini uchitora muzukuru wangu kumuita mukadzi mahara usingazivikanwe mumusha make. Handiti mapoa. Asi sekuru akanaka, asi sekuru atingamisikidze pamberi pedare redu. Ari wrong zvisingaiti. Ngatisumukei. Next.